Changamire. Mvuka isisi kwa mashura hapo. Zita renyu. Ndo Zabiro Mkio. Taurai. Pamashura hapo takaita dambudziko ramukoma akanga achirwara. But mukoma pakanga achirwara waitaura zvaaitaura asi zvisina direction yainyatsa kuziva kuti tabata ichi neichi bai. Saka tatisina zvatanyatsa waingotaura zvinhu zvakawanda, zvinhu zvaitsanangura zvaiitikawo mumusha kuti ndakandoroiwa ndinhingi zvazodai zvizodai, achingotaura zvinhu zvakawanda zvaaitaura. Saka zvadaro isusu takabva tangoti pazvakatangira pacho takabva tangoti azviriitika izvi takamhanya kwana sekuru kwaMutimbanyoka chibva tadaidza nasekuru achibva wauya chibva tangona zviri kutaurika zvacho akati madidi kuendawo kuti munobatsirwa kana kuti munotsvaka kwekuponera kwaMambo Mutasa. Shuwa takabva tauya naye murume uyu achirwara zvanga achiita. Takasvika Changamire waripo achibva angotaurawo zvaaitaura izvo zvanga achingoita kumba izvozvo. Shuwa wakabva atsanangura zvaakanga achiita zvacho. Tikati saka nyaya iripo tochidini, rachironga nyaya yekuti tede kuonawo sekuru Mukosanjera. Saka takazoenda kuona sekuru Mukosanjera wachibva watsanangura zvawakatsanangura kuti mukomana haanobarwa akadaro mbona. Wachibva watsanangura kuti nyaya iripo ngeyekuti mukomana uyu haanobarwa akadaro ba, asi kuti imhepo yatoiswawo paari yekuti aite zvaari kuita izvi. Asi kune mazwi aakataura asati asvika paari nhasi ba. Mazwi aakataura ndeyekuti kudii, achibvunza mudzimai wacho. Saka mudzimai wacho paakabvunza akati ina ndichaziba ndakanganwa. Saka sekuru Mukosanjera wakabva ati aiwa mukomana wake unoita ake right. Asi nyaya yapo ngeyekuti ndauchidoti ndiuye mumusha, nditsike mumusha, ndibvise zvinhu zvirimo mumusha, mune ubatwa hurimo mumusha. Saka ndoda kuti ndiuye nditsike mumusha menyu imomo. Saka chiendai moenda kobatana muunganidze mari yekuti ndiuye mumusha. Kati asi wamwe vari kutaura kuti malaria, wamwe vari kuti chinyi, wamwe vari kuti zvandakuchiita manje ndakuchiita zvekuti kubuda kwanga roda kuti kana kutaura kwanga roda kuita zvibudewo apo zvobudawo apo zvobudawo apo, bhozi wamwe hausizvibvumira ba, wamwe vari kuti kunyepera, wamwe kutaura zvakasiyana siyana. Saka taenda hatina patakanyatsa kugara ba, unesa kwabva wandosvika kwaundotoziva. Hapana ba wakambotaura nezvazvo kana wakambobatikana nezvazvo. Hapana, unesa kwabva wandotizii unga zvinhu zvakatonaka. Saka tagara takabva tambogara zveshuwa chikono rweredu haasi togara pamba kutaura kuno so utogara kunonzi kwakajanika wanombopota uchimbobatsirawo. Ndo nanhasi uno kutobva kwatoita watobva atori ikoko. Ndofunga tatone mwedzi tabva panapa. Hapana kana munhu akamboenda kumbomuona kuti ari sei kune vanhu vekwaMugiyo wacho. Ndofunga vana mai wairi watatu kana vakomana wairi watatu ndio vanenge wakaendayo. Saka zvadaro sekuru Mukosanjera wakabva ati aiwa zvandachitoti zvichabuda apa zvobuda apa izvozvi zviri kutaura kuno kwangu. Mudzimai wangu izvozvi wakabva atanga kubudiwa last week musi Saturday achitsanangura nhoroondo yemumusha wekwaMugiyo mumwe munin'ina kune mukadzi wake wakafa. Wabva abuda achitanga kuchitaura nhoroondo yekufa kwakaita mukadzi wake. Shuwa takamudaidza murume wacho kuti uya uzwe nhau iri kutaurika apa pamudzimai wangu inini uri kubudirwa. Takamudaidza achibva auya. Mukadzi wakabva atanga kutsanangura mafiro akaita mukadzi wake. Chibva tati shamwari pane zvaunoda kubvunza zvese. Wakabva atoti zveshuwa ndo mafiro akaita mukadzi wangu. Ujoero akanga ari pakati izvi tozviziva izvi, chatoda isusu totoda zvinyowani kwete izvi bezvi tozviziva izvi. Tikati alright zvakanaka. Saka takabva tagara tikati hino tochidini. Takadaidzana nana baba nana mukoma kuti tizwe ngoti takachibvunza saka tochidini, zvikazidaidzai mai wangu auye apa nditsanangure mafiro angu andakaita inini. Shuwa mai wacho wakabva afonerwa. Mai wacho akati asi zvinezvi ndiri kuHarare asi ndichadini, ndichauya kana ndikatadza kuuya ndichatuma munhu munin'ina wangu uchati auye ipapapa auye ikokoko. Tikati alright. Takabva taronga tese nana baba nana mukoma tese kuti ndio nyaya toda kumirira kuti mangwani mai wemukadzi wakafa uyu mai wacho auye, uyu mukadzi otanga kutsanangura mafiro ake akadini akaita. Tese takabvumirana. Asi takazoti Sunday yacho makuseni zvakazongofuma zvatoti pidimu vanobva kuti takwenda kuchechi kwaJohani Marangi. Zviya zvekuti munhukadzi uyu angarotaura zvangarotaura zviya nemazita evanhu angataura aya hazvina kuzotaurika ba, mazita acho haana kuzotaurwa ende vanhu vese zvazvangozi takwenda kuchechi kwaJohani Marangi. Tikati aiwa inini hangu ndine mukadzi uri kubudirwa handirambi ba, ngatiende kwaJohani Marangi. Takabva taenda tese semhuri tese kwaJohani Marangi semauri atakandoita. Taenda ikoko takati tasvika kuzi right wapostori chete ndio vanodini ndio vanopinda, mwasiri mapostori hamudini hamupindi.
hatina kuramba takabva tangopinda shuwa mapostori acho takabva tapinda imomo mukadzi wakabva anodiwa mvura inopisa zvokuti tingodzinga mhepo tozvazi zvapera takubuda tichingobuda kuti tabva ipapo chingotenda kuti ndauda kotenda kuenda kumba mukadzi wakabva atanga futi ambonepi ngozi inoita zvokudiwa mvura inopisa zvabva zvatanga futi saka zvakabva zvatanga mai ndakabva ndachenda kuona kuti dii ndine dambudziko inini vanhu vese havarunga vasotomboda kubatikana nedambudziko ba ndakabva ndangotenesa motika yangu ndatochena pandatoya pandatouya kumamutasa kuno ndakabva ndasvika ndichibva ndaona shumba vari apa ndatsanangura nyaya yangu ende shumba ndakabva ndafonera nawo pafoni ndichibva ndavatsanangura nyaya yangu ndichibva ndagara takadaro kati adare ririko musei Saturday unozoya musei Saturday mouya kuno saka isusu nyaya yedu pairi tiri pakuda kuti tibatsirikane nasekuru Mukotsanjera kuti watsike mumusha vanhu vasoti bvise mari kuti sekuru Mukotsanjera watsike mumusha ba ende uyezve zvinhu zvakazi zviri mumusha zvinotaura kuti zviri pamba pani ba saka tiri kumbira kuti mutitire kuti vanhu wese kana sekuru Mukotsanjera wachinge wazouya apinde kuti atuda kupinda apa kana atuda kupinda apa kana atuda kupinda apa munhu wese unofanira kunge akasununguka ndofunga ndo pane nyaya iri useki. Okay, ndo pane nyaya yacho basi undowana mugiwi wacho wesa right mukuru wenyu pane mese ndiani ndime munoiziva here makambozwa nezvaere nyaya iyi hamusakambozwa ba hamuna kumboizwa ba hamuna asi mukazi nhasi udo ngatiunze chiremba mumusha munobvuma here ndati chiremba wazi uri mumusha mune wana wari kupenga mukadzi wakubudirwa mwana ari kubudirwa saka tikati nhasi unoda kunza chiremba mumusha munobvuma here mukumbindura ndadota ndati tikazi nhasi zvamazwa izvi zvatiri kutaura tikazi chiremba uda kunzwa mumusha nhasi munobvuma here semukuru wemusha komabe ikire kuna mdani ndembogera hapo muturikire mdani hasi ndofunga hasinyazozwa urozwa urukuye penozozwa musha unoti inazvo ndozvokubvunzwa apa wazi wanopinda azi wanopinda right saka zvinezi pamusha kana mukuru wemusha aripo abvuma akasvika murapi anosvikira pamba pemukuru ndiye mukuru wemusha ana musha unogarepi manje anogara mumatongwe wane paurushanda paurugara aiwa saka kana parutoshanda basi bari next after him ndiani anotedzera iye ndiyo ndiani wakomana ndiani wari Pios wemandebwe sumuka Pios right iyo nyaya kuti hawasamukiwe nyaya ndiri kuizwa yes asi inini manje chinonditenetseka panokubatsira kuti inini ndakakura mupostori hadinyaya no postori musanetseke nenyaya yepostori tinoda kuti taurai postori musanetseke nayo ba taurai St. Nimrod nenini tiri mukoma nemuningira muri right ndiri kuziziva munozviziva kuti St. Nimrod nenini tiri mukoma nemuningira good munozviziva handiti saka kana mutoa nenyaya yekuti pozi musanetseke nazvo kana ichida St. Nimrod nhasi chaindorona ndatomutaura kuti chambomisa mhuri chimundimisira mhuri yese kwamukiwa imboite zvaida kuita kana zvakataura munondibvumidza here kuti ndiite izvo mwakasununguka tava mwese pane here ane objection aripo here ane objection kana paine ane objection wobva taura kuti taurai tisati taita next move hatoda kutaura kuti next move handiifariri wobva taura ndeyakati neyakati kukozwa ndatoda kutoti izvo zvinhu zvichitobva panapa tisati taura nenyaya yeSt. Nimrod ka because hazvirevi kuti ukaenda kun'anga ka kutaura kuti warapa kana kuti warapwa kana kudii unokwanisa kuenda kun'anga kodii wangana wanoya muri pagungano nepapa pachikwira majaya mapogo wanoya wasiri vapostoli wakawandisa wanoya kozwa muri tabvangeri sei musingaudzi saka imi makatozi kwenyu ngawauye asi kwavo musaende saka muti vanhu asi tikadaidzira kuti ndikuda machechi ese ekwamutasa kuti tinamate pagiraundi pazongora
tinyamatire nyika yedu. Saka mapostori hamuuyi here tinouya ngekuti pane mahedheni, pane maanglikeni nemamethodisi anobve mafoya. Hamuuyi here taudai hamuuyi here. Zvimwe zvacho zvinhu zvisingabati chii chinamato chani. Chinamato chinoti usabate chii, handiti usabate zvakadii, usabate mushonga, usabate chii, handiti usaende kung'anga kuti ukwadze chii umwe munhu uite sei. Asi kuziteerera unokwanisa kudii. Nyangwe bhaibheri rinotaura nezveng'anga wani. Hamusati pamboeneka pati yebhaibheri rinotaura nezveng'anga. Wana Paro waipiwa masimba kupi? Wanhu vanondishambisa seri. Zvandiri kuita panapa zvirimo mubhaibheri. Endai moerenge First and Second Kings, Old Testament. Ndo madzimambozvo. Madzimambo tiisusu. Saka muti bhaibheri rinotaura nemadzimambo api vai? Mambo mukuru ndiye baba kupi? Ndiye mambo emachi. Asi madzimambo epasi panapa ndiani? Saka hapana chandinoita isingeti mubhaibheri. Iyo mazuva mati kutanga tikuita sei? Munamato. Ngewekuti tidini? Tisakanganisane panapa. Tiite zvinhu chaizvo. Tichitungamirwa nani? Namwari. Wadzimu wari papi? Wari pano. Wamwe wanoenda pachechi inozi kana munhu ane nyaya yeJesu unozi mudzimu unodini? Mudzimu unodini? Maroma munoti mudzimu unodini? Saka mudzimu zvinotaura ngatisabva tanyanya kuenda mberi isusu tiri kumashure. Ichi chiri very simple. This is not a permanent thing. Chinhu chinongodiwa kuti it's a temporary thing chinogadzisa chii zvinhu kuti zvibva zvapera. Ukaraona tikazokuteera kuchechi kuti tikazwa mabasa ako vamwe wenyu hanimi watinona makatakuriswa masaki vaikuzwa roitendererai watakagara tiri kuonai munotika zvitiri mahedhi hati zviti wakatakuriswa masaki ndei paunotenderera pamunotenderezwa pachechi penyu munotenderezwa nemasaki umwe chii akabata umwe munotenderezwa dai takagara pasi munoti hatizivi kuti zviri kutaura iba mundizvo munofunga ivi kuti munofunga kuti hatiziva kuti vari kutenderezwa iwe muitofamba toziva kuti umwe uri mhando yemupostori asi wapedza vanhu toziva wangwani wakadzingwa muri kuda kuraya sendinoa Wakawanda. saka nhasi muri kuti munobva sendimuro dhazi kuti muchechi wemunhu waroi sandikochita kuti munotofudzana naye itozi yake ndafudzana nemuroya haakutauri hake chedasi kuti wafudzana nemuroya saka hamuna kuhwandaba munozikana ngatipedze chii zviri kunetsa ngatite sei pedze vanhu vese vagare zvakadii Zvakanaka. ndakataisa dai hapana pamugiyo asara wakuru ndimi mibambo napiyosi nani vamwe vese vafanira wadaonekwa neupenyu wafanira watadzaonekwa neupenyu because of piyosi neuyu hazviiti ba ngazvigadziriswe zvinhu izvi zvandodoti zvizvi paseri dai matombopota paseri apa pane mbuya atoripopezo apa iwo paseri pemita ipo pamakadai matoenda ipa mwamatombofemwa ipo papa paseri pemuta hakutofemwa izvozvo izvo tsigirai nokuti musamandisira mwe kwamugiyoka usiku uya vamwe vanga vatiza wadzika madyocho notonga usiku wakasara washoma endai pamberi pemotikari uri kwamugiyo endai pamberi pemotikari mutombotaurwe chekutanga ini ndikutaura seni nimurodi panapa endai paseri pemotikari mutombotaurwe